Can I demonstrate the prophetic martial arts by excellence? Mama Gadi. Ndipo makadiyo. Munonzwa shona ere? Ndiri kunzwa. Kokugwanda kunani? Kugwanda ndo kwandakaroorwa. Ndo kwamakarorwa. Asi mabva kupi gogo? Ndabva kugwanda. Kugwanda. Anonzi gogo moyo ndi. Anonzi gogo moyo. Gogo moyo. Hapana mnozi. Akumbai gogo. Sende mekuba kwenye nonzi. Ndiri moyo. Takadzidziswa kunzi vanhu vanoprofitika zvakasiyana siyana. Samazuva ndaungoti chero zvaaita ikoko. Pane pakaipa. Ndichita kunge tayi rabayiwa vhiri rere. Ukangoprofita munhu akaneta newe unobva waneta kungoita kunge. Zvazvinoita so. Nyaya yamunoda kuti Mwari akuitirei ndeyemuzukuru. Ndeyemuzukuru. Mauya nevazukuru vangani? Andauya ne1 ndakonogwa mari kokwidza. Uyu. Andigone ndeveleni. Uvonetsi chi? Uvonetsi chisutu. Anonzi ani muzukuru? Uita kwashi. Anonzi ani muzukuru wamauya naye? Uvonetsi. Ari kupi muzukuru? Anga ari kuJohannesburg. Ari kupi izvozvi? Ndokwaari. Unonzi aniwe? Uvonetsi. Ndiwe uri ipapo? Unotonzwa shona? Mbijana. Mbijana. So can we use some bit of English? Yeah, we can mix. You can mix? Yes. Even ndevele? Yeah, we can do it. Okay. Ndikati ndavazifundwa. Umpati tambo. Andamira. Gogonya iri panapa ndeyekuti murida kuti mwana uyu apore. Ndizvo. Nekuti chandinetsa ndaoneswa mwana uyu ari kurwara. Ndizvo. Asi chirwere chaari kurwara nacho hachioneke. Ndizvo. Asi ini ndachiona. Nekuti pane zvinhu nekuti pane zvinhu zvaunobuda iwe. Chokwadi. Zvakaita seurwa. Yes, chokwadi. Maenza kufamba kumadoctors zvaramba kupera. Zvakaramba prophet. Mukaita zvese zvaramba kupera. Zvaramba prophet. Ine ndo inonzi last bus stop yako. Makabereka vana vangani mama? Ndandine 6 wanakashaya kwa 5. Wanakashaya kwa sara 5. Ko undlovu ndiani? Ndlovu ndi murume. But akashayika. Akashayika. Na ndiri kunzi na Jehovah ndikubatsirei. Nokuti ndemiwo munoda kunzi miitirwe zvakanaka. Namo muvana dzakawandisa. Wakanyanya. Ndatarisa ndokubva ndanopiwa zita asi zvanzi mutulisi. Uizi mutulisi? Mutulisi arimiri. Arimiri. Amen. But mutulisi akangorova uyu. Ndizvo. Haasi kubatika. Ndizvo. Akangoti nyinga ariko. Ndizvo. Munoda kuti auye rini mutulisi? Kana mango ane zvezvo.
Saka Jehovha vandituma kuti mutulisi abatike nezita raJesu. Chechipiri kuti uyu mukomana aporo. Wazvinzwa? Amen. Vaitombofungidzira kuti uri chirwere chinenge chepabonde bonde sovani vava. Ndizvo. Kuti mufunga kuti ane drop. Ndizvo. Aiwa hana we. Mweya wetsvina. You are now free. Thank you, Jesus. Uvonetsi. Yeah, thank you. You are now free. Thank you. It's done. In the name of Jesus.